Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chatunga Mugabe achinyomba Madam Boss Snake under the grass achiti semuchibvuma kupusiswa nehureri rinonzi Madam Boss. In Zimbabwe, people are celebrating someone who paid money to attend the Bets Awards. Nothing special apa. Don't celebrate zvinhu zvisina nebasa. Aenderera mberi Chatunga akati the most funny part of this is there is a welcome party for someone who went for a photo shoot with celebrities. Ari kureva Madam Boss. Tisakangana kuti Madam Boss ndio vanga vari kunze kwenyika vachishutana na Will Smith, vana TI, vana Asha, the list goes on. Zviri kunzi havana kumboinvitwa ndozviri kutaurwa neChatunga, vakangoenda kunotora mapictures nezvima kuti tiri kuvacelebrata. Saka vazukuru vambuya Nanda vataurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati another evidence that a majority are not that educated as we always claim. Madam Boss chavari kutukirwa neChatunga ndechokuti vaiti ivo vane welcome dinner musi waFriday musi wa5 kuGarwe restaurant. Hanzi individual munhu 1 anofanira kubisa $100, table for 10 $1,000, VIP table for 10 $2,000. Zvinova zviri kurambwa naChatunga achiti takapusa sei tichibvuma kupemwa mari. Mumwe munhu auya akati Madam Boss vanoziva kutsvaga mari kudai kwete zvaita baba vako mbavha ebira vanhu. Mumwe munhu akati problem ndimudhara vako vakauraya nyika. Mumwe munhu akati she is getting her money she used while she was abroad. Mumwe munhu akati better isu we celebrate Eid akabvisa baba vako pachigaro. Mumwe munhu akati dzorai tsvimbo egushazi musadaro. Mumwe munhu akati iye attention sheka mazimba muri kuitiswa. Mumwe munhu akati tikazvitaura toita setine godo asi chokwadi chemahara. Mumwe munhu akati gushazi motaura chokwadi semudhara wenyu gushazi vaisada zvinhu zvisina nebasa. Mumwe munhu akati ndimai vako ibva watizi. Mumwe munhu akati can you imagine Shaddai even endorsing it nzara yakaoma shuwa unongoitiswa zvese zvese. Mumwe munhu akati une point asi taonawo pane pain yako. Mumwe munhu akati you are correct, there is nothing to celebrate honestly. Mumwe munhu akati recovering her money for the trip. Mumwe munhu akati no wonder why the country is behind. Mumwe munhu akati takaroyewa neakafa shame. Mumwe munhu akati Shaddai achatotengawo ticket. Mumwe munhu akati people are celebrating my pictures sure kwataura chokwadi kushas. Mumwe munhu akati don't talk too much, you are now having a big mouth because of Zimbabwean citizens funds that your father steal from Zimbabweans will catch up. Ndozvataurwa asi varipo vamwe vanhu vari kudedza kuti aiwa iwe Chatunga uri kukangana kuti baba vako imbavha vakabira vanhu nezviri kuitika muZimbabwe. Madam Boss vari nani because she is working very hard and vanoita zvavanoda nemari yavo. So guys, handizivi tinoti kudini nazvo asi Chatunga zviramba ari kudedzera kuti iye Madam Boss vakaenda kunotora mapictures kunze uko vakuya nezvavakudedzera kuti hey uyai ticelebrate apa varida kubhadharisa mari dzisina kumira zvakanaka $US. Hanzi munhu $100, table for 10 $1,000, table for 10 VIP $2,000 zvarambwa naChatunga. Handizivi tinoti kudini.